We can only win that warfare in the spirit through prayer. Umari pasaidi kuti usanyepere kuzungaira uri kubata iwewe. Bata spirit. Matthew chapter number 6. Kanata kuzoiverenga yedu Matthew chapter number 6. Kana tereka endi ngoiverenga. Umari pasaidi kuti iya ndakutodzirwa wena. Pana pasvika Matthew chapter number 6. Kwenyu. Pakunyengetera kwenyu. Pakunyengetera kwenyu. Alright, tuenengerere chirungu. When ye pray, are you with me? But when ye pray. Ukagwa chinu chichinzi but when, zvasiyana nekuti but if. But when urikuzikana kuti unotonamata. Panozi pakunyengetera kwenyu zvinhu zvamunotogara muchidi. Hatisi kutaura zvinhu zvamusingazivi. Tatoti pakunyengetera kwenyu magara muchinyengetera imini. Asi pakunyengetera kwenyu. When you pray, it's different from if you pray. Tikati if you pray tukuti hauna mati, but kana wazongowa nawo. Asi kana tati when you pray, tukuti kunamata it is a culture. Don't muitiro wedu, ndoyatotamba. So a leader should have a culture of prayer. Always. So 1 Thessalonians chapter number 5 verse 17. You know, to pray without ceasing. Atidi leadership iri reactive. Toda leadership iri proactive. Inoti atina mati nekuti takatadza kusvitsa target ye harvest. Kana kuti kune vanhu kune maurwere awanda pasecond saka ngatiwedzere kunamata. My God. Tagara tinotongonamata, hatina matiswi naSatani. Hatina matiswi nesituation. Burukubata leadership. Tagara tingori vanhu weprayer. Tinorova prayer in season and out of season. Yes. Mafiriji aine nyama o asina nyama. Tinongorova prayer. Zvinonga munhu mwana akangokosora chete. Munotomona muzvacho kuti mafumirire kuya kuchesha pane nyaya. Do not be conditioned by circumstances when it comes to prayer. Be a person who is always prayerful. Because Satan zvaanoita anoda kuita zvinhu zvekukuvhundutsira so. Kuda kuratidza kuna Mwari kuti munhu uyu hanyatsokudai uyu. Anoona zvakaita kuna Jobho. Akati ndikasvika sei makaisa juraho. Aida kuti akasvika pana Job. Akavhiringidza Job otuka Mwari. Iye obva adzoka kuna Mwari kuti handiti ndakuudzai kuti munhu ari kukunamatai because there is a juraho around him. Mukaibvisa juraho hakunamati uyu. Kune maKristu ari conditioned by circumstances. Vanoda Mwari kana zvinhu zviri right. They up their game when things are not right. Don't want to talk about serious zvinhu. Be a leadership that is always prayerful. Are you with me? Chaunenga kuchinja chero nokuti prayer request andinayo this time. Ndiye kuti chakati. Mukaona wabatika ku section ane exam rauda kunyora. Saka anoti pama prayer request. Ndinangarire vanhu vaMwari. Ndakusvika pama examinations. Ana maexam apfuura amuchamuoni. Murume akaenda akasadzoka kumba ndopa munomuona kuti shanhu asikanamira ionei. Kuita senga uri kujuruja so. Kana zvanaka ubody uborowa pasi tichazozvona zvikana zvaipa. We need Christians who are consistent. Pakuita zvinhu zvavo, you become very strong. Saka kuda Mwari kwatinoita whether tine mota kana kuti handina mota tinongoda Mwari. We are consistent in loving God. We need a leadership that is consistent in prayer. You pray always.
Vesi yomunazoverenga 1 Thessalonians chapter number 5 verse 17. Inoti pray without ceasing. Wadzidzi wakaenda kuna Jesu wakati Jesu vakawanzwa Jesu achinamata. Sandofunga wakawabatikana zvikanzi Jesu tidzidzisei kuita sei? Kunamata. Tidzidzisei kunamata. Jesu akati andozokudzidzisai vadzaiwa. Tidzidzisei kudi namata. Hamukanamati mega, tidzidzisei kunamata. Jesu bvatora nguva yake achivadzidzisa about prayer. Sezvandiri kuita izvi. Avadzidzisa about prayer. Nguva inoita sezvayo inofamba. Obva wasvika panguva yekuti Jesu akundoroverwa. So that was the theory yavadzidziswa naJesu. Jesu obva asvika muGetsemani. Ndobva ati varume ngatimbodini? Ngatimbonyengetera. Tisasvike pakuidzwa. All right? So if you read Matthew chapter number 26 verse 43, it says, Jesu asvika pakunyengetera. Paakadzoka achiti chiregai ndinocheka wakomana waya, anosvika wakotsira. Ndo vanhu vaya vakanetsa Jesu kuti tidzidzisei kunamata. That was theory. Jesu akuti ngatichiite mapracticals etheory iyayi yatakaita. They failed. Wasvika panguva chazvakuda kuapply manje. They could not stand with Jesus in prayer. So pakauya chovacheka kuti haufa, zvikanzi nyama inoda, hanzi mweya unoda, asi nyama yakaneta. Wazvitoka wachida kuya kunoko, asi nyama yakaneta. Zvino paunonetera panyama, ndonguva iri kuuyawo Satani iyoyo. You need to be consistent when it comes to prayer. Kumari pasaidi unonamata here. Handisi kuona musho ndiko singanamati. Mufundisi, tikaita chechi inonamata, makuhwa anoita mashoma. Muromo unonamata still kuya auiti makuhwa. Autorina time yacho. Wajera kuti ukaudzwa chinobva kuti akatinamati. Handiti? No, unosaso mufundisi akadai. Handiti? Achingoti pedzei kuti ngatidini. Iye akatifunga kuti kana nino ndakatozoona kuti uri kwabata here. Tikaita chechi inonamata, nguva yekupedzana tichicherana nekutaura mashoko asiriwo tinenge tisisina. We are prayerful people. We don't speak bad against each other. Ndinoshuvira chechi inonamata, watungamiri wanonamata. Saka zvazvinoita kana pari paseketi zvezvi. Tikaita mufundisi asinganamati tapinda busy. Asikafariri prayer. Vanhu vakatanga kunamata mufundisi anenge akuti manyanya kuenda kupi? Muri kuita sei? Vari kundityira vanhu kuti maakuwambei. Ndiri kuti kana mufundisi asingadi zvekunamata, nhengo dziridzo dzinoda kunamata, mufundisi anopota achiisa mabreak kuti namatire kamakuita kakuti nyanyeya muri kwabata here. But mufundisi, if the pastor is prayerful, kune chinhu chinonzi impartation. Chakuti kuzodza kwakataurwa pana mapisarema chapter number 133. Zvinonzi zvakafanana nekuzodza kunoenda pamusoro paAroni, kunotangira kundebvu dzaAroni kuchidzika. Saka kuzodza kunotangira kumusoro. Are you with me? Kana tikaita watungamiri wasingadi kunamata, chechi inotonhora. Asi watungamiri wakati zvekunamata ndo zvedu, everyone else who comes to your circuit anosvika achibatwa neimpartation nekuti ndo zvatiri. And did you know the story about Saul? Akaenda pakapaine maprophets and he began to prophesy. Anouya achida kuita chisatanism chake.
ngati ngashaya mukana pa Glenview. Why? Because we are prayerful people. Stove inodzinga pa mosquito nenhunzi. Mazuano vanhu they are mindful about the devil. Vanoziva zvinoitwa naSatani, kuroya kunoita ana tete nana mbuya, vanokuziva stereke. Asi kugona kunoita Mwari havakuzivi. Yeah. I was teaching these people and I was saying, do you know kuti kuroya kwavari kuita, in their context they are correct. Yeah. In their context They are correct. they are correct. Ngatichisiye wakadaro. Isu toendawo kucontext yedu. Tobva taisawo juraho around us. Zvavari kuita ukatisisine inazo. Whether vakaturidzira zizi kana shiri kana moto, isusu in our context tinowo zvatiri kuitawo. Saka tikanzwa kuti waenda kun'anga, tinoti itai zvamunoita, isu tiri kuitawo zvatinoita. A prayerful church haikwati kana ikazwa munhu angoti madoro kana kuita sei. Tinongoti wari kubika madoro, atakapfuura mastage iwayo. Tikashaya hope nemunhu abika doro rake kumusha, ari kuwesta. Paachada kutraya kuuya kunoti ataka, ndopaachanogadzira kumira fine. Because I've got a jura of fire around me. But kana usinganamati unokwata. My God. Uchiti zvonga zvotoka zodai. Gare wabata phone wazodi this time.